makadiva navamwari, toda kutenda Mwari vatisvitsa pane dzino nguva, nyama nemweya zviri pamwe chete. Mwari ngaavongwe nekuda kwaizvozvo. Regai tinamate tisati tapinda mukati meshoko redu ranhasi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, vongwai tendwai nekuti matipawo mukana uno wekunzwa zvimwe zvoukuru hwenyu. Shoko ratakudzidza Mwari dai raingatipa mufaro, raingatitsiura tingatendeuka pane zvose zvatinokutadzirai, kuitira musi mukuru wamunouya tiwanike tichiponeseka. Tanamata tichipota nezita raJesu asingakundikani. Amen. Toda kudzidza mukati menguva ino nemusoro wenyaya unoti mutsvene. Mutsvene ivara rechishona, ivara rerurimi rwechishona rinongoreva kuti the righteous one, munhu akanaka, munhu akakwana, munhu ari kwesere pamberi paMwari. Now mukati mesangano, mukati memasangano, mukati mechitendero chechiKristu, kune vanonzi vatadzi, vanhu vekuti havagoni kuchengeta mirayiro yaMwari, vanhu vekuti kana nyika yose yakatarisa vanotenderana kuti aiwa uyu munhu wakaipa nekuipa kukuru. Asiwo panewo rimwe gurupu revanhu vatsvene, ava vanoti kana vanhu vakatarisa vanoona kuti aiwa ava vanhu vakachena, vakakwana, nemhaka yezvavanoita zvinooneka nezvinobatika, zvekuti kana vanhu vakatarisa vanobvumirana kuti aiwa ava vanhu vari pedo pedo naMwari ava. Saka ivavo boka revatsvene. Pandiri kutotaura ipapa, I am sure pane one ari kutosumudzira bhachi achizvibvuma kuti ya ipapapo ndopangu apa, ini ndini mutsvene wacho chaiye, nekuti ukatotsinzina ukazvirangarira unotoona uchiita zvose zvakanaka Mwari zvaanotarisira kuti uite, wobva watobvuma kuti ya idishuwa ndiri mutsvene. Saka iyewe mutsvene, ndiri kutaura newe mukati menguva ino. Nhasi tichambotaura nevatsvene, nevanoti tiri vatsvene, tichidzidza kubva kuna Mateyo chapter 19 kubva pavhesi ya16 tichadzika nayo ipapa tinogumira pavhesi ya22. Pavhesi ra16 zvikanzi, tarira, mumwe munhu wakauya kwaari akati, mudzidzisi wakanaka, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive neupenyu husingaperi? Saka Jesu achifamba mukati meino nyika wakabatsirana navanhu vakawanda-wanda, wakabatsirana navasadhusi navafarisi, wakabatsira vanhu vairwara, wakamutsa wakafa. One of my encounters aJesu anga ari jaya mupfumi. Jaya mupfumi wakauya kuna Jesu neimwe nguva akati, mudzidzisi wakanaka. Saka jaya mupfumi achitarisa Jesu, akatarisa akabvuma kuti uyu mudzidzisi. Ndava pane vadzidzisi vakawanda. Akabvuma kuti aiwa uyu munhu anodzidzisa, saka mudzidzisi. Asi haana kugumira ipapo pakuadhiresa Jesu. Akati uyu mudzidzisi wakanaka. Panyika pane vadzidzisi vazhinji, izvi jaya mupfumi waibvumirana nazvo, kuti mukurarama kwangu kusvika pazera randava nhasi ndasangana navadzidzisi vakawanda. Zvese zvandinoziva, knowledge yandinayo yose imhaka yevadzidzisi vakawanda, asi uyu wasiyana nevazhinji nekuti wakanaka. Saka yange isingori pfungwa yanga inayo musoro yekuti uyu mudzidzisi wakanaka, asi wakatomuaprocha akatosvika paari achiti, imi mudzidzisi wakanaka. Akabvunza akati, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive noupenyu husingaperi? Akati, inini nyaya yangu, pane poindi yangu, chishuwo changu chandinoda kunzwisisa ndechekuti chinhu chakanaka chandingaita ndechipi? Saka handingabvunzi vamwe vadzidzisi nje, asi rega ndiende kumudzidzisi wakanaka, nekuti anonzwisisa nekuziva zvinhu zvakanaka. Saka rega ndiende kwaari. Imwe version yechichona inobva yaburitsa achibvunza achiti, ndingaita chinhu chimwe
chakanaka chipi kupangidza kuti mujaya uyu angaita zvakanaka zvizhinji. Iye akazvitarisa aiti ini ndiri munhu wakanaka nekuti ndinoita zvinhu zvakanaka. Zvese zvandakadzidziswa navadzidzisi, zvese zvandakaverenga, zvose zvandakanzwa, zvandakarayirwa nezvandakaudzwa, zvese ndakazviita ndikazvigona nekuti ndiri munhu akanaka. Saka sinzi ndazosvika pane rimwe level remudzidzisi akanaka, rega ndisvike kwaari ndinzwe kuti ndichipi chimwe chinhu chakanaka chandisati ndaita, chandingaita, chekuti ndikaita ndibva ndawana upenyu husingaperi. Saka varipo vatsvene vanozviona kuti vatsvene, vanowira kuchechi izvozvo kuti vazive kuti ndechipi chimwe chinhu cheutsvene chavangaita kuti vafadze Mwari. Ndechipi chimwe chinhu chakanaka chavangaita chekuti vanyorwe mutsamba youpenyu. Ndechipi chimwe chinhu chakanaka chavangaita chekuti vakwedzere denga. Nekuti ivo kana vakazvitarisa, vakazviita zvose vakapedza, vanogona kunge pamwe vatori nekabhuku kekuti ndinobatsira varombo, ndinopa vanonzwa nzara chikafu, vatori nelist yezvakanaka zvavanoita. Saka vauya kumudzidzisi wakanaka. Saka pose pavanouya kuchechi vari kutsvaga kumudzidzisi wakanaka kuti ndechipi chimwe chinhu chakanaka chandingaita. Saka Jesu opindura mujaya. Ndofarira Jesu. Whether une mentality ipi uchisvika kwaari, whether uri kufunga kuti uri mutadzi kana kuti uri kufunga kuti wakanaka kana kuti hautozivi kuti pako ndepapi, ndofarira Jesu kuti haaregedzi kudayira. Jesu anodayira vose, vakanaka, vasina kunaka, vose Jesu anodayira. Saka asi mujaya ari hanging anomupindura pavhesi ya17 rovati akati kwaari, unobvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe wakanaka anova Mwari. Saka Jesu ari kuti rega nditotanga kukubatsira pane problem jaya. Pane problem yako iyewe ndepekuzvifungira kuti wakanaka. Pane dambudziko rako iwewe ndepekufunga kuti iwewe uri mutsvene. Manje ina handina kufanana newe nekuti ina handizviidzi wakanaka. Nemhaka yei uri kunditi ini ndakanaka? Pangori na1 chete wakanaka anova Mwari. Ini chaiye handitombozviti ndakanaka kunze kwaiye wakanaka. Saka iwe usandiadresa uchiti mudzidzisi wakanaka nekuti pane 1 chete akanaka. Rangarireka vaFilipi 2 achitaura zvikanzi ngativei nemoyo sewakanga uri muna Kristu Jesu. Iwowo moyo wekuti kunyangwe anganga ari Mwari, haana kuda kuti umwari chinhu chekubatisisa, asi wakazvidurura, akazvidzikisira kutodarika level yemunhu, akazvidzikisira kuita muranda, akazviita kuti tese tiwane ruponeso. Saka haana kuda kuti iwa inini ndiri Mwari. Imagine dai Jesu akauya pano panyika achiita kuti tizvifile kuti zveshuwa uyu ndiye Jesu, achifambira nechepadenga achiti handikodzeri nekutsika pasi panotsikwa navatadzi. Dai akadaro Jesu, dai ruponeso rwakaendeswa pamusoro pekuti tese taitadza kurwana. Asi Jesu wakazvidurura akati handina kunaka ini, rega ndienzane nevamwe vanhu vose. Saka kana Jesu chaiye iye akazviti handina kunaka ini, akanaka koga ndeMwari, watimo iwe unomukira chimunya mangwanani, iwe usati wamboona musuwo wedenga, iwe usati wambofamba pagoridhe racho, watimo iwewe. Mwari dai atibatsira. Saka Jesu anoburitsa pfungwa yakakosha yekuti ayo hakuna umwe munhu wakanaka. Regai tibatsirane nevatsvene. Hakuna umwe munhu wakanaka kunze kweMwari vari kudenga. Jaya zvinorinetsa kuti ko Jesu ari kurevei? Jesu haagumiri ipapo, anobva aenderera mberi obva ati ayo, sinzi wewe uri munhu wamabasa, uri kuda kuziva zvinhu zvakanaka zvaungaita, rega ndingokuudza
zvinhu zvacho zvakanaka nekuti iwe pfungwa dzako ndopadzogumira. Rega ndikupe zvinhu zvakanaka zvaunofanira kuita iwewe kuti uwane upenyu husingaperi. Akamuudza akati kana uchida kupinda paupenyu chichengeta murayiro. Jaya rikati pavhesi ya 18 akati kwaari ipiko. Jaya akatobvunza akati inini pandauya kunemi Jesu ndauya nekuti ndaziva kuti muri mudzidzisi akasiyana nevamwe vadzidzisi. Imimi muri mudzidzisi akanaka iwe, mune rimwe level risina vamwe vadzidzisi. Vamwe vadzidzisi vose vakandiudza zvemitemo, vakandiudza mitemo yese ndikaichengeta. Saka pandatuya kwamurika I was expecting something new. Saka kana muchiti mitemo muri kureva ipiko nekuti yandoziva ndakaichengeta ini. Moreva ipi imimi yamuri kutaura? Abusati wambosangana nemunhu wekuti unotaura chinhu chiri komoni utoti chero unogona kutaura kuti hauzivi Suzeni. Uti Suzeni upi? Sandikuti Suzeni haamuzivi asi ari kuzama kuti unoreva Suzeni chaiye here kana hamene umwe Suzeni waunoreva. Saka jaya ari kunetseka kuti mitemo ingake iri kutaurwa nemurume mitemo ipi? Ingava iri yandoziva here kana kuti hamene imwe yakutaura? Saka Jesu anoti aiwa rega hako kunetseka, mira ndikududzire kuti mitemo yandiri kureva ndeipi. Jesu akaenderera akati usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako, udewo kwako sezvaunozvida iwe. Jesu akangotaura iyoyo mitemo iyo mujaya yaakangodzidziswa navamwe vadzidzisi vose vakasiyana naJesu. Saka mujaya anoti obva apindura iye pavhesi ra20. Jaya rikati kwaari izvozvo zvose ndakazvichengeta. Jesu zvamutaura hazvisi zvinyowani kwandiri. Ndachifunga kuti muchandipawo new syllabus. Ndachifunga kuti pamwe muchandipawo something else challenging. Because kana iri iyi yose ndakaichengeta. In other words, mabuditsiro aita mujaya aita sekuti akapinda muklasi, akapiwa mitemo, akapractiza kuichengeta. Ndobva achishetsa nyika. Akati huyai mundipe zamanishoni muone kana ndikarikoniwa. Ndokubva apiwa zama, ndokubva arinyora, ndokubva apasa. Saka ari kuti ndakapasa nekuti iyi ndakatoi achipindura haasi kuti iyi mitemo iyi ndinotoichengeta everyday ndinoigona. Haazi kudaro. Ari kuti ndakatoichengeta, ndakatoigona, ndakatomakirwa certificate nditonaro kumba kana muchida handi monoona. Apa ndakatsvuna apa ndakapasa kudaro. Varipo vanhu vanozviti vatsvene mukati mekunamata. Varipo vanhu vanozviti vakanaka mukati mechechi. Vanofuka kuti ivo vari right. Nemhaka yekuti nguva yechechi painokwana ivo vanonga vapo. Ndo vanotovhura gedhi parinotovhurwa vanenge vatoripo rungwanani. Ivavo vanomuka mangwanani vachinamata. Havasati vakambobata mutsvairo vasati vanamata. Havashaman'ai chaiko vasati vanamata. Vatsvene pamberi paMwari. Ivo kana vakazvitarira havana chinhu chavanoshotegwa nacho pamberi paMwari. Mukati mechechi vanobata mabasa ose emutsa tigafunga nezvavo. Vese vanotambura vanovabatsira, vasina chikafu vanovapa, vese nherera nechirikadzi vari kuchengeta. Saka vanoti vasvika pamberi paMwari vanoti Mwari, zvose izvi takaita, hakuna chimwe chinhu chatisati takamboita. Anoenderera mberi obva abvunza mubvunzo unotyisa. Ndichakashayiweiko? What do I lack? Ndakagona zvese izvo Mwari, zvamukundiudza zvese izvi ndakazvigona. Saka inini what do I lack? Nemamwe mazwi mujaya aiti inini izvose zvakanaka ndakazvigona izvi. Ndakatopasa kai. Saka ndichiri kuitei pano panyika iyi? Jesu hamusi kufanira here kuita plan yangu inini personally. Kuti ndochambomirira here kuti muzombodai, muzombodii, zvozodii, muzodzoka, muzoriswa hwamanda, tozoenda kudenga. Ndinofanira kumirira zvose here izvozvo. After all, ndakatopasa kai. Saka hamaigona here kuita plan yangu hangu ndega yekuti denga ringozaruka kana nepachikona papisiso
ndekuti ndinongonopinda zvangu kana kuti ngirozi imwe yongoya yongonitakura ndongoenda zvangu. Vamwe ava vasati vapasa vachiri kutambura nekuba, ava vachiri kutambura neupombwa, ava vachiri kutambura nekuchiva, mombosara muchibatsirana navo kana vakugonawo sekugona kwandoita inini, sekugona kwandakaita, kana vapasa seni vozotera havo. Asi ini mambondiendesa kudenga, ndichakashaiwei? What do I lack kana ndichizvigona zvese izvi? Varipo vanotofunga kuti right, vava perfect. Varipo vachiri kunetseka kuti Jesu nanhasi muchiri kupi? Dai matouya matora because inini I lack nothing. Zvese zvinotarisirwa Mwari ndakazviita. Mukabvunza ende shuwa tikatogara pasi isu nemaziso edu enyama, tikatovhura maziso edu tikatarisa munhu, tese kuri kunzi kudenga kwaendwa nekuvhota. Shuwa vazhinji taivavhotera kuti vaende nekuti takavatarisa so mabasa avo akanaka, kana takavatarisa so zvese zvavanoita zvakanaka, kana takavatarisa hembe dzavanopfeka dzakanaka, kana takavatarisa chikafu chavanodya chakanaka, kana takavatarisa matauriro avanoita nevanhu akanaka, kana takatarisa tese tinovapupurira kuti vanoita zvakanaka, hence vakanaka. Saka vachiri kushayiwei? What do they lack? Jesu anobva ati mukomana ane dambudziko, mukomana ane dambudziko ada kubatsirwa. Jesu obva amuti handiti uda kuziva chaunoshayikwa, uda kuziva pauri kuleka, rega ndikubatsire. Semabatsirwo akaitwa jaya mupfumi, dai umwe munhu akabatsirika mukati menguva ino, semabatsirikano akaitwawo jaya mupfumi, mumwe anozviona senge akanaka, umwe anoona senge akapedza silabhasi akuda new curriculum, dai akabatsirika mukati menguva ino nemhinduro yaJesu. Jesu akati kwaari pavhesi ya21, kana uchida kukwana koma. Unoziva hakuna chinhu chinonyadzisa sekuti unosvika uchizvitutumadza, uchida kuonekwa, wosvika wobva warakidzwa kuti ayo hauna kukwana. Ndiri seni zvangu ndoshayiwa pekupinda. Tichingori papa Jesu paangoti kana uchida kukwana, ipapo in personal zvangu ndoti dai pasi pavhurika pandimedza, nekuti impression kana kuti svikiro yaita jaya mupfumi ndeyekuti I lack nothing guy. Nditoright, ndofanira kunge ndatokudenga by now. Chero nainoka tinombosiyana, ndofanira kunge ndatokudenga because ndakanakisa ini. Asi Jesu obva amuti kana uchida kukwana, nemamwe mazi Jesu akuti wangu hauna kukwana. Ndava dai wanga wakakwana waisazvidza mutsvene, dai wanga wakakwana waiona paunoshayiwa, dai wanga wakakwana wainzwisisa kuti kusangoba chete hazvirevi kuti watonaka, dai wanga wakakwana wainzwisisa kuti kuita mabasa akanaka hazvirevi kuti wanaka, dai wanga wakakwana wainzwisisa kuti wakanaka oga ndiMwari vari kubeka, dai wanga wakakwana waizvinzwisisa kuti kana nguva ichinge yakwana vakanaka vachatogwa, havadhimandi kuti indirect. What do I lack? Saka kana uchida kukwana chimira ndikupe recipe. I would like to believe kuti nzeve dzejaya mupfumi dzinonga dzakatomboti vharikei pastatement rokuti kana uchida kukwana. Saka rega tibatsirikana nevakanaka, nevatsvene, vanoti tiri vatsvene. Hama dzangu, kana uchiona wasvika palevel raunoti ini ndasvika, ibva waziva kuti hausati wasvika, most probably hauna kutotanga. Nemhaka yekuti akasvika ndiMwari, akanaka oga ndiMwari. Kana iwe chiyero chako chakutoti iwe wakanaka, ibva watoziva kuti hausati. Saka Jesu anoti kana uchida kukwana, nekuti hautorina kukwana. Zvikanzi pavhesi ya21, kana uchida kukwana, enda utengese zvose zvauinazvo, upe varombo, ugova nefuma kudenga,
ugouya uchinitevera. First action, chimbotanga waenda unotengesa zvose zvauinazvo, zvese zvinokupa title iwewe. Enda unoregedza zvose, unosiya zvose, wopa varombo. Kana wasara usisina chinhu, wochidzoka totangidza conversation ino. Jesu ari kuburitsa pachena kuti tine zvizhinji zvakatitenderedza, tine zvizhinji zvinotinamatira, tine zvizhinji zvinotipofomadza meso, zvinoita kuti tisaone kusakwana kwedu, zvinoita kuti tifunge kuti tava right, zvinoita kuti tifunge kuti tiri perfect pamberi paMwari. Jesu ari kuti endai munotengesa zvose. Kune vamwe vakabatirira pakuti ndierida, vanofunga kuti evil because ndihead elder. Madecisions ese echechi anopfuura nepavari, vachipa mayesi kana mano. Vanotofunga kuti kwavari right, vapedo nemuchinjiko. Jesu ari kuti chimbonobvisa taito iyoyo yeuelder, wodzoka totangidza. Kune vamwe vakangoelektwa vakanzi vato district chairman, ndo vanofamba namufundisi, vachiudza mufundisi zvakamira sei, vachigara pasi neexecutive committee, maprogramu ese district anopfuura nepaari. Wabva vatofunga kuti chero nemaprograms aMwari anopfuura nepaari. Jesu ari kuti imbonoregedza izvozvo, usare usisina chinhu. Kana ukaona wadzokera palevel rekusara usina chinhu, uchaona kushama kwako, uchaona kuti hauna kukwana pamberi paMwari. Hence you realize your need for the Savior. Kana taita let go yezvese zvinotiremera, zvese zvinotipofomadza, handizivi iwewe zvinokufurira iwewe, zvinoita kuti ufunge kuti uri right. Handizivi iwewe zvinokufurira iwewe, zvinoita kuti ufunge kuti iwewe wakatokwana kana kuti wakanaka pamberi paMwari. Jesu ari kuti izvozvo zvinokufurira izvozvo, let go. Kana vari vanhu vaunotamba navo, vaunoti pese paunoita chinhu chakanaka vanokuisa pastatus nemapikicha kuti ayewa arova, we want to thank, vazotitira chino nechino. Kana vari ivo vanokufurira, chinja shaMwari. Kana iri vanhu vakakutenderedza vanoita kuti uzvitutumadze, siyana navo. Zviri nani usari uchitamba uri one, ndokuti uzvione kuti hauna kunaka, ndokuti uzvione kuti hausati wakwana, ndokuti urealize your need for a savior. Umwe muimbi anobva atomba atoti tenzi ati handina masimba. Ukangozviziva iwewe kuti handina masimba, zvakafanana nemwana. Mwana anotoziva kuti hagone, paanotoda chimwe chana chakada kungwarisa chogona kuda kutanga kukaramata choga chobhodona, semubereki unombotarira uchida kuona kuti ada kudiko chaada kuita. Saka unombomira kuti rega ndimbomutarira. Kana paachazvoona kuti haagoni kukwira ipapa, achataka kuti maiwe ndibatsirewo, ndopo unozowe womusumudza, womugadzika, utoona wotofara kuti ashuwa ndandisingagoni. Saka Mwari akatarisa vazhinji vanozviti vatsvene, ari kuona vanhu vari kutatarika kukwira paladha, vari kufunga kuti vane zvikwanisiro vanogona, vari kutatarika vachisvedza. Jesu akangomira pasaidhi ari kuti izvozvo zviri kukufurira kuti unogona kukwira paladha, dai wazvisiya. Ukazvisiya uchaona kuti ayewa shuwa handina masimba. Ndibatsireiwo voga vanoti kuna Mwari, shuwa ini Mwari handigoni, ndibatsireiwo. Jesu aripo padivi kuti siya zvose. Kana wasiya ndingori pano, handina kwandiri kuenda, ndiri pano kuti ndikubatsire kusvika apo pausingakwanisi kusvika. Dai taizvikwanisa toga, pambasina nidhi yaJesu yekuti auye kuzotifira pamuchinjiko. Dai taikwanisa kuzvinatsa namabasa, dai Jesu asina hake kuuya kotifira. Akatouya kotifira nekuti zvanga zvisina kukwana. Zvazvina kukwana kuita zvakanaka, hazvina kukwana. Chinofanirwa kuitwa kugadzirwa kwemwoyo. Jesu uri kutsvaka mwoyo, Jesu uri kutsvaka mwoyo wakanaka, haasi kutsvaga mabasa akanaka, ari kutsvaka mwoyo wakanaka. Ndava vamwe tinoita mabasa akanaka
iyo mwoyo yedu yakaipa nekuipa kukuru. Vamwe tinoitira mabasa akanaka kuti tionekwe. Vamwe tinoitira mabasa akanaka kuti tidiwe nevanhu. Vamwe tinoitira mabasa akanaka kuti tipiwe zvinzvimbo. Saka mwoyo wakaora fani kondiani konga shoko rinoduhumura richidero. Saka Jesu uri kunzvera mwoyo. Uri kutsvaka vakachena pamwoyo. Uri kutsvaka vanozvinatsa mwoyo. Mwoyo haunganatsiwi toga nemhaka yekuti wakaora. Unotoda ropa raJesu kuti usambwe uchene. Saka vhesi ya22 inobva yapedzisa ichiti, asi jaya rakati richinzwa shoko iri rakaenda riine shungu nekuti rakanga riine pfuma zhinji. Ndinorwadziwa najaya mupfumi. Akaita zvakanaka, akauya kuna Jesu. Wedha akauya achizvitutumadza, akaita zvakanaka nekuti akasvika chaipo ipo paunobatsigwa. Akagona. Asi akabva pana Jesu asina kugashira rubatsiro. Hazvibetsere kusvika muchipatara wobva waudzwa nadhokta kuti lifestyle yako haiti, rarama so. Wobva vakupa mapiritsi, wobva wasiya mapiritsi patebho, wobvapo uchiridza tsamwa kuti dhokta uyu haagoni kurapa. Wazvinetserei uchiuya nekuna dhokta kwacho? Wanga wagona pawaita first step kuya kuna chiremba. Asi pakuramba medication wazvisainira iwewe kuti unoda hako kufa nechigwere chako. Jaya rakagona rakauya kuna Jesu, asi rakakoniwa kubva pana Jesu risina kugashira medication. Ndinorwadziwa nekuti hatizonzwi kutaugwa kwazvo futi. Kuti rakazofunga here raakumberi jaya. Kuti jaya rakazotengesa here zvinhu rikadzoka kuna Jesu hakuna uchaziva. Asi tinoziva kuti akabva aine shungu kwazvo. Zvekuti Jesu akatotaura kuti zvicharemera vafumi kupinda denga. Hatizivi kuti jaya rakazodii. Hazvibetsere kuya kuchechi misi nenguva. Shoko rese iro riri richingoparidzwa uchingoriwa. Asi wobva wakusina kuponeseka. Jesu ari kuti ndichingori pano. Siya zvose zvinokuremera. Uya titaurirane. Ropa raJesu riripo kuti riuye richenese mwoyo, kuti tinzi takakwana. Saka God is after the purity of our hearts. Ndozviri kutsvakiwa naMwari. Kuchena kwemwoyo yedu. Kuti mwoyo yedu yakachena here. Ndozvega zviri kutsvakwa naMwari. And handisu tinosetifya kuti mwoyo wangu wachena. Hatizirisu tinonzvera nekuisa pachikero kuti wangu mwoyo wa-right. Jesu ndiye oga anoziva kuti uyu mwoyo wa-right. As long as asati auya kotitora, as long as tisati taradzikwa pasi muvhu rinotonhora, let's work for our salvation. Misi nenguva ngatinanavire kuchibata. Misi nenguva ngatinanavire kukwana. Each and every day ngatishandire kuti tiponeseke. Each and every day ngatirambe tiri pamakumbo aKristu. Each and every day ngatibvisei zvinotiremera. Each and every day ngatirambei zvinotifurira kuti tizvitutumadze. Each and every day ngatisafuririka kuti mabasa akanaka anoita kuti takative wakanaka. Each and every day let's focus on Christ. Nekuti by beholding we become changed. Iwe mtsvene, ndataurawo newe nhasi. Pongo uchizviti uri mtsvene, hama yangu hausati watanga. Mwari ngaavongwe kuti haana kukusiya wakadaro. Mwari ngaavongwe kuti haana kukurega uchizvifurira kuti wakanaka. Mwari ngaavongwe kuti azviburitsa kuti hauna kunaka. Wakafanana nemunhu amira pagirazi. Aona kuti kumeso kwangu hakuna kugezwa. Usabva pagirazi usina kugeza kumeso. Geza kumeso. Usabva pagirazi uchifamba uine mabori ndava tikakuona murodhi tokuseka. Tinotoshaya kuti kokumba kwenyu hakuna girazi here. Ngatirambe tichinanavira kukwana. Jesu aripo kutiitira chinhu ichi. Hatizvikwanisi toga. Ndosaka Jesu akafa pamuchinjikwa. Umwe muimba otoimba achiti riripo tsime.
rizere neropa. Vanosambwa imombo vanochena. Kusambwa is a daily thing. Toramba tichigezwamo kusvika Jesu auya. Dai Mwari atibatsira, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, maita henyu neshoko rauya kwatiri panguva yakafanira. Maita henyu Mwari matiratidza apo neapo Mwari patinokutadzirai. Maita henyu Mwari vamwe tanga tatopfuurira pakutenda kwedu, tikatofunga kuti isu tanaka, tava ready for denga. Maita henyu Mwari matidzoreredza kuti umwe wakanaka kogani Mwari. Isu tichiri kungonanavira, tichinanavira. Tikwaniseiwo Mwari, tipeiwo simba. Bvisaiwo kuzvitutumadza kuri matiri. Bvisaiwo chindini. Bvisaiwo ichocho chinoita kuti tizvione kunge tava right. Misi nenguva rambai muchiratidza patinokoniwa. Rambai muchiratidza patakashota Mwari, kuti ndizvo tigokwana pamberi penyu. Hatizvikwanisi tiri toga. Batsiraiwo baba avo vanga vazviona kuti vatsvene. Batsiraiwo amai ava vaizviona kuti vakanaka kudarika vangu madzimai. Batsiraiwo musikana uyo nemukomana uyo vaizviona kuti vaa right for denga. Vabatsireiwo Mwari, vanzvereiwo moyo. Vabatsirei muvasambe moyo, vakwanisewo kuchena pamberi penyu, nekuti vanouya kwamuri vose hamuvasiyi vakadaro. Rambaiwo muchitiitira zvatisingakwanise kuzviitira sevanhu, nekuti tanamata tichipota nezita raJesu asingakundikani. Amen.